Koma munofara. Ya. Mungakwa kuti tsananguriro here nyaya yemunhu akanyura kurwizi uku timirunzi maivepo. Akanyura kuna mukuizi. Kwa mukuizi uku. Oye ndandiripo. Saka zvakafamba sei kuti munhu asvika pakunyura. Wauya munhu anga ari munhu wechidzimai akanyura. Akauyu. Aida kukrosa. Kukrosa rwizi. Kukrosa rwizi. Bhatadza meno zva andonga agone kuswima. Vanonyura. Kwa imimi hamugonerewo kuswima ikoko. Kuswima. Ndogona kuswima. Saka makadi kumubatsirawo since mamuripo muri padhuze. Manje zvanhu zvisaita majiri ndimubatsire bhosi ndaiwe ndaitora vhidhiyo. Tora vhidhiyo rechi? Remusikana mukadzi ainyura iyi. Munhu achinyorai muchitora vhidhiyo. Plus ndaisa muziva manje kuti kubatsire munhu ausiri kuziva. Aiwa pakubatsira munhu kune basa nekuziva kuti ndi. Aiwa kubatsira kune basa nekuziva munhu. Ndopunga yangu ndibata kuti since munhu acho ndisiri kumuziva. Apa mukutoti maitora vhidhiyo kuratidza kusakwana chekuja. Kushaya mukatora vhidhiyo munhu achinyorai mumvura shuwa. Arina mboreba vhidhiyo rakinenge 2 minutes. Aiwa 2 minutes dzo dai makapenza 2 minutes muchibatsira munhu pano kutora vhidhiyo. Rine basa rei vhidhiyo racho. Kuda ma likes. Ndoda kuti posta pa social media. Aiwa mutori mhondi chipo kuti makatora ya munhu bhosi apa. Mai kwasa kubatsira munhu asi makasiya munhu achinyora muchitora vhidhiyo. Aiwa kuna kunyara nyara kako. Musanyare nyare apa makaita zvinhu zvakaipa.